kutirwa pachena. Urunoyi. Baba, akulibulela kile ngathi bayina. Kumbele ngene ukuthi kana singadelekile. Unodaiso? Bamsoreda. Right. Inini Kaulisa. Inini nyaya yangu ndekuti madzimai yangu kumba vakabva kumba varongedza zvinhu vaenda ndisina kunetsana navo zvadaro vakabva vazodzoka pane nhumbi ndobva ndavatambira havana kusvikira mukati memusha wandogara inini vakabva vatsvaga pavo okugara pasini nokuziva inini ndobva vari kugara nomushure mokudaro vakatozouya kumba uko ndobva ndavatambira sevanhu vekuchechi wanga vanondiyananisa wokuti aiwa zvinowanika ita se vatambire ndavatambira havana kunge ndavatambira kuti vagare mumusha medu nokuti vanga varongedza zvinhu vatakurirawo zvinhu zvepamba apa ndaigara Shamwari, sorry mposo. Shoko rani namaya anditi iwo vakutire pachena kana usingavadi uvataurira kana uchivada uzoti panhoroondo zvinzvii pamusoro wedai inini amai ava ndagara vatori mukadzi wangu munomuda mukadzi wako zvadaro ndakabva ndati inini zvavati apa pavanga vachigara vadzimwa ega ndichivatsvagirawo pokuti inini vaitese vagari ndobva ndavatsvagira pavaigara pachona panga pane mbwa yairuma saka inini kuti ndiende ipapo pane mbwa ipapo ndakataiwa ega ndivatsvagire ndichinje nditsvage pamwe pokugara pokuti ndinovasvikira vachita se mune zvakanaka nenguva dzangu dzandinoda koiwo kugara paurikugara ndati koiwewe kugara paurikugara iwewe mukadzi wako vandi kugara inini unogona kuita zvikupora uchiti mukadzi wangu ndomugarisaapo ndozoita ndichipora ndichienda nomutaimira chakaitika ndechokuti ivo vakasumuka pamba vatakura zvinhu ndisina kunge ndatadzirana navo andini nevabereki vangu inini andini nokutakura kwavanga vaita zvinhu pakange pane mushauru ko pakudzoka kwavo vadzoka nditika iwe sino wakazoda kuwata mpeya wako atsvagira pamwe tadza kuwadzosa pamusha because mimi mune musha kai handina kuvatransferi asi kuti ivo pavakadzoka kubva kwavanga vaenda handini vachiti vabva pamba pamwini vakabva vanotsvagawo ivo pavo pavanoita se panga ndisingazive inini handini vadaro ndopandakazenge ndakuti vauya kumba handini pavaiuya kumba nemudhara vangu inini vaitodarikana so pasina maswera teamukasei handini inini nokuona manje kuti vakambobva panapo ndisina kuvatuka kana kuvarova handini wanga panaitaure mayananiswa navanhu vechechi ivo wazvigamuchiro ndazvimbukisa mukadzi wangu ndadzo kuivo chautaza kuti utore mukadzi uende naye kumba chipa wakuda kumutsvagira kumanifu makandinzwa ndozvandiri kutaura kuti pataigara pamba chibhirati pamwe tiri kunzwa zvakasiyana zvanziwewo sei wakatendera amai avo kuti vagare pacho pavakatsvaga vega ipapo wovavati ngavadzoke kumba wazvinzwisisa hanzi sei wakavabvumira ndiwo wakavatendera kuti wavatambira wavagamuchira nokutadza kwavo aniti wakuchivatendera futi kuti vagare panhu pasiripo pacho pauri kuda iwewe sei usina kuvaisa kumba kwenyu ivo kuti vazouya vachinditi inini uku ndadzingwa panga pasina imbwa ndozvamai manje iwe imbwa inojairana nomunhu anogara ipapo iwe ndiwe baba unobva ipapo kuseni uchienda pamba ipapo uchikandira sadza saka imbwa ingakuruma chandichangotanga Alright. Amai, zvanzi varume venyu ndinokudai sezvazviri muri mudzimai wangu munoti kudi pamusoro izvozvo ndiri kuzvinzwa asi pavari kunyatsonzvenga kutaura chokwadi kumba kwavo vane mumwe mukadzi vavari kugara navo izvozvi ariko kumba mukadzi uyu zvavari kutaura zvoti takagadziriswa kuchechi taenda kujorodhani zvepainzvekezvisakava
tichigadziriswa uchechi vakati mukadzi uyu inini akatoenda ndichatombomuda ndisisina basa naenda ndotora vana vangu vagare chipangwa. Tadzoka kubva kuchechi takadzoka kumuswesana manje vandaino kunobaisa vanhu. Ndichibva kunoku ndichiti ndikuenda kumba ndakasvikira mukadzi uye ako. Ndasvikira mukadzi uye ako vakatouya vakatora vana ndakagara panze bangura ava vanga varipo ndova ndakasvikira vaine mukadzi uyu nani naivo vabatwa. Ndobva ndasvika ndobva atobuda panze ndobva atora wani mwana ndobva ndatopinda mumba. Ndapinda mumba kwakato zvangu zvazvo kuma 4-5 ndobva ndanzi chibuda uende unogezesa vana kumba kuye kwandaigara kuye kuye. Ndobva ndati aiwa inini vana handisi kuenda kunogesera ikoko vana ndinogesera pano. Ndobva zvanzi aiwa teerere zvandiri kutaura nekuti ndiri kudaro. Ndakabva ndabuda nekuti ndinoziva kuti ndinoitisa nharo pandoitisa nharo nguva zhinji ndinorohwa semunhu anga akutyirawo nyama yake. Ndakabva ndabuda ndobva ndatakura vana vangu ndobva ndaenda kumba kuya. Ndaenda kumba kuya ndofunga ndakasiya ndataura ndikati ndiri kuenda kunogezesa vana ndikudii ndikudzoka. Ndobva ndisira meseji zvikanzi usadzoke. Pandabvunza kuti sei vatosadzoke handina hangu kuda kuzvitisa futi nharo. Ndakabva ndagara ndobva ndatora mangwana achona kuseni ndakamuka ndobva ndadzokera futi kumba kuye. Ndasvika kumba kuye bangura vakatanga kundituka. Hakusi kutanga zvavo kwavo kundituka vagara nabangura ava hatitowirirana hatitotaudzani nekuti vagara vanondituka vanoti ini ndiri chembere. Mukugara vachiti ini ndiri chembere vaiti handibereke. Uya hambofa akabereka uyu. Bangura genesti yavainayo neni mukugara mukutaura kwavo chiri chokwadi vaiti vaningina vangu handonge ndakatendera kuti vaite vakadzi vaite vana. Ndakaita nhumbi yekutanga ikabva. Handinambowana kana mubatsiri kana ana akandibatsira ndikazobatsirwawo nemanext door. Ndaita futi yechipiri yevana ava. Banguru vanoti vana ava handisi kuzombofa ndakavada muupenyu nekuti vana ava vakapedza basa rangu. Vana ava vakaita kuti ndigare pamba. Kufa kwebasa rangu ndokufa kuchaita vana ava. Imimi imba yamumbofa makaigara nekuda kwekuti basa rangu maripedza. Saka ndiri kuona kuti ndizouye kuno kudare. Ndiri kuona kuti bamukuru nababa vevana vari kubatana pamwe chete nekuti paukama hwavo. Hakuna anondiona. Pekugara pachona pavari kutaura pachona ndosvika pakuzozvitsvagira pangu pekugara nokuti bangura vakati pamba pedu hatisi kuda kukuonai poshe. Chechitundu kuda kuti vanyatsobuda pachena ndiri kurwadziwa. Vanoti ndakaba midziyo yepamba pavo ndinoda kuti banguru vataure midziyo yababa vavo yandakaba. Wazvabva kudaro ndakabuda pamba apa vakuti iko zvino kutozouya kuno handina pekuti ndinowana pekugara nevana. Nhasi ndikatsvaga pekuti ndigarapo vari kuendawo ndidzingisa kuti ngabve ipapo. Izvezvi zvanhasi nditoti ndatokumbira pekutongoti ndisiyiwo ndaisa zvinhu zvangu ndiwanike ndiri pano. Vana ava ndikushaizvo ndorara paine vana ndoita sei nevana. Iye kubva zvatora mukadzi wake namukoma wake nehama dzavo kumba kwavo inini ndakati handitombode kuonekwako nekuti inini kunokuda kwaya ndiri mushanda hakusati kwanechi hakuna hama dzangu kuno. Bangura mtu anezvawo ndirapi? Banguru vakadzi vava hapa. Aimadhara. Taura chinzwi nyaya. Pamusoro yodaro. Muda kutangira papi? Nyaya yacho. Toda kutaurawo matauro andakuita kuti vasatenderere vanhu vavira. Handiti. Kumba kuchakaitika zvechokwadi. Mukadzi uyu murume akafa. Akatakura midziyo yese ndobva aenda nayo pano. Nemidziyo yamudhara. Saka kudzingwa pamba havani. Midziyo yamudhara ichi. Yamai vedu Ichi. mapleti, mapoto. Nayo shamani. Zimwe yako watakura zvinhu zvamai. Pamusoro ndo panhu pangandichida kuedza kutaura kuti vakatakura Vatakura chii? vakatakura mapleti nemakapu. Namai vanzi vatakura. Pakafa baba wako wakafa. Aiwa. Amai vako vapenyu. Pakafa amai vako zvino hazvina kugoyewa. nanhasi asati Kuchengeta zvinhu zvakasunga. Ane makore mangani namai venyu wafa? Zvakasungwa. Zvinhu zvomunhu akafa zvinosungwa. unosungwa Asi kana dai dzanga iri midziyo nemapoto kana panga pane zvanga totora bokwiribira hazvichashandiswa. Vosira vanhu varipo mapleti maviri matatu kuti aya tinozvada musi wese kugoyewa. Waidyira pai? Inini ndandisipo vakatondibikira sadza ndichitoenda kugomo kwandaishanda uko ndanoshanda ikoko ava vakamwerekana vangobuda ndobva vazokanda mameseji kuti handisisiko kumba kwekuyi
ndatombuda ndaenda samapletsa kawa ukashaya amai vako ndapi mangani abvunze pamukuru pane zvinhu zvanga zviri mukicheni zvingani pane mapleti mangani makapu mapoto amai zviri kupinda amai pamusoro inini ndichitanga kusvika pamba apa ndofunga bamukuru vacho avapo kwemafuta avapo ndo vakapinda neni mukicheni manga mine 2 tukumapoto tukudiki ne2 maplets ndo zvinhu zvandakasvika zvichibikira baba poto yavo muriwo wangu wasingabikire mupoto nokuti poto 2 idzodzo dzanga dzisingaite kubikira muriwo waitobikira muchibheseni muriwo izvezvi kana vasina kuzvirasawo sezvo paitika nyaya zvinhu izvozvo ndakasiya kumba kwanditaure poto inosingabikirwe sadzeni ndakabva nemapoto angu kwandaishanda kudumbu ndichienda kumba kwao ndo mapoto andaitoshandisa kubikira andambobvira ndakawana maplate awo 2 anga ariko ne2 mapoto ora ndazvinzwa bamukuru mapoto amai amuta nemaplets akaita sei pakuwanda kwavo kwangu ne4 mapoto apa emhando ipi emhando ipi mhando yayo handiyasira samakazi sedanda amai baba wakati ndo pakandika kuti ndisvike pakati baba wedu ava amai kuti vachikwanisa kudzoka pamusha vakati nanzi kuramba tindora ngazi pamusha ndinovavawo kuvakira kuti ngavavakira apa asi mudziyo yangu adzoka naye bata aidaro ndiani vanotesara wavo vari kupi vari kungu ichi mapoto acho saka ivo vaita ndiri kubvunza kuti uyo aita victim yekuti imi mamude uyu mwana uyu imi mamude uyo anenge akuzungaira kari maari uri kuona matwins aya iye wangona kuti uita upenyu kupfuura iwewo uye haasi kugona kuadvaisa munin'ina wake ngati naiwe nyama dzako iwo chiri kukonza kuti iwe uti vana haudi kuti uyu mina aite vana pamusha wangaita iwo vana vako unavo kai unavo kai kuchoka kuti uyu asate vana chii wamurombera here ndokubvunza straight ipapo changambira pamusoro zvekutaurwa zvekuti nandifarire vana vomunin'inavo aiwa ipapo komiko dzacho ndedzipi chindiudza kamiko dzacho abva aziva kuti dzimiko apindeko inini ndiri kutaura kana musi uno pavakauya ipa ratozoshamisa kuti vachinzi vandikwirira dani akauya ndakati vatsanangura ndakati mainini inguva iko dzamuri kuchemedza vana this time kuma9 dzekumanheru vana vanokuindirwa nechando madi kupinda navo munhu mumba imba ipi yacho iwe uri nyama dzavo upi angari mupurisa ukanzi ngari mupurisa ukanzi anogara kokwa maini ndowirirana nawe ndoshamsika vakuramba pamusoro basa ndobasa isikiliva ndakatoya kwekanguva kadikidiki akanguva kutosapota kudhara munin'ina wako kuti aite mukadzi nhamo yanga atoipedza kudhara ushaya mapamba uvana uiadvise ipi awaimupa iwe kutora mumwe mukadzi iane nhama yakadai kutaura kuti amai neni tinotowirirana asi kuti zvavari kutaura zvokuti mapamba handina handii musi wefriday cheo cheo ndakaya nemapamba $2 handii teererai ngatidari rimwe chete iwe shamari vana avo irresponsibility yako usachengete mhotsi dzisikaisi uchazochengeta vana ini ndokugera manje handizivi kuti kuerese chimusoro mako but kana usingaerese vana avo kavo ndokugera ndiudze ivhesi ripi rawachengetera bvudziro ozi ndoda kuziva kuti tsanangudzo dzako dzokuti chimuvhesi mako tsanangura ozi ndokugeresa ivhesi ripi rawakatakura musoro mako nditsanangurire pamwe ndikusiye nderei ndakashonga kwandikaitawo ndikuchengetedzwa pakurarama kwangu ini zvichikupa nhamo ukaona zvichikupa nhamo zviise nekutarisa inotarisa zvekushamai
pamusoro muri kuona nyaya yatiri kutaura ine namai avaka ndagara atori mukadzi wangu ini kuti auye kunongo azonzi handikwirira dare nini ndaitomutsvagira pandikutaura paaigara iwe saka nungo kai kuno kumusha kuri zvinhu zvai zviri simple chimboteerera tokupa mukana pese apaka ndikutokuteerera but ndikuzwa kuti hazvisazina musoro nemukoma wako ivhu remunomu kudira mvura chete uye ukumbira maforoma tokupa oro wa 5000 mukadzi woita makicheni mairi une nungo urinonguraramba kuti chengetedza munhu chengetedza roja kuno kumusha kuno une makore mangani pamusoro mbayo mupostori unamata kuti taura kwawasungura ndonamata ndiko pachita aiwa seka ndikutauri kuteerera waunawo woda chengetedza kuvana ende hausi wako kana wakadaisi usingazive ukatakura nyika ubvunza wabvunza nachifu hausi kutouziva kuti ukamirirei otibvunza tikutaurire hausati wakunamata munhu wamwari chitanga kunamata kuti 1 ipapapa usati usateerera avakoma vako tokupadza iyane mukadzi wachazvakabva kuna kuti ukapinda mudzimai wake asi ivo zvoto zvikuramba nekumasowe